Ndakira. Grind zirini. But life is not an easy road. Why? Chat chat makes no sense if there's no money program. Nyatsa kutara vara kutara uri mudhara wangu zvako. Tsoka mwana Doreen. Unenge do. Plus akopa patakabhano. Ai. Apa muri muflight Emirates ka. I'm living in a jet plane. You see, but man is a terrible disease. Someone was trying to ha ha baba. Why? Because akutsvaga kumana Guka is a terrible. Koka kabhacha aka ndekeya. Kanenge chikadzi. Nechimoko nandakarara kuzairi docket anga rakurisa. Ndavhunduka kubuda mota. Inzara. Vhunduka. Wazoona kuti mutoriro wakaipa. Ah, ngoma wangu, mutoriro ngoma wangu ndishandise. Ndishandisa inonzi high voltage. Nyaya iripo ndeyekuti eh, iyo nyaya yemutoriro iyo ndiyandikahedhira mumwe mupfana pazasi apo they are fighting against this ghetto youths. Pane kuti chienda kana vachidya zvinhu zvafanira kureva kuti vhuvhuzela vachiridzwa muground risina munhu nyangwe zvikanzanzi eh, why why but vakuti majaketi zvosvika kuno why I mean, ndo La Liga yacho ngabweza you know the snooker we see the big China ah angeza amapara apedza fodeza asingageza awindi ndokunowandira kunorai Hey. School. Head girl, I Aiwa zvaendwa izvi bo. Kana muDamascus mazuva mwana zina tsananguro chinzwa nawo. Achanamata vaAfrica achanamata hazviite kuti chiparare. Why? Baba Abraham angachema mahara. Zviriko here? Achanamata. Hanzi naPassion Java yese. Eh anga achiti mhoresa hazvina kuipa but akamusimbisa vanhu paya ndikati akaita nganya wandiziva. Aiza. Is the one who fight you have to kill my family. No, no, is sango. What I was saying is, wentombazana yami. Zvaendwa guys. Wentombazana yami. Kade ngikuchela lento. Angithandi. Mangekho mina gqoka ama miniskirt yenza yonke into nje. Isini. Bad mind. Afulilwa. Akazi moswa pali bimwe sanga afulilwa just kuchini. Aiwa mutoriro chinhu chakaipa zvishuwa. That's wakaonekwa nemapurisa ndowaitaurwa napresident kuti makaona akastika uyu kwa kandai mukati. Baba kana ndakadhakwa manje zvazopedza zvaita. Even my landlord anoziva kuti handibvunze maquestions ndakadhakwa handina anobvunza bvunza makuseni baba why? Anosunga kudhara ndachobva unobva ubobo wari munhu maairport. Why but inkinga yini yaikamuita zvinhu zvati kuita kuita zvacho kuti ndisabhora kuti ndiyeti. Apo.